Ndikaita sezvandakaudzwa, ndikadyara. Zvinenge zvisineiwo hakuna kupera svondo, ndobva pazosvika kuzoparara. Tete vakangosvika kungotsakatika, ungodzi vangoparara. Zvakumara zvake anouya achidzokera zvake, nekuti kana kuri kutonzi kuwana tinomuchengeta zvake ariko kuna mai vake. Zvabwino. Tinesi dzadzakwana asi kuti inini mukadzi uya wepamba apa ndozvandisiri kungoda chaizvo zvingondiwa. Ukuimva iwe? Ukuinzwa iwe? Aiwa, ndiri kuinzwa sekuru. Wanjibwanja dzukulu. Makadii, makadii vazukuru? Aiwa, tinofara, masimba here sekuru? Kulitani kunchokewa? Makadii kunobviwa? Ah, kunobviwa kutsvena hako zvirozvo. Ndabwino. Zvakanaka. Mabwera nkuyamba muda mabwera. Mauya kutanga, makambouya? Aiwa, takambouya sekuru. Ndabwino. Zvakanaka. Chakuyamba. Chekutanga. Ndifuna mufotokoze. Ndikuda kuti mutaure. Muchilondola ndipo chimudabwera kale. Muchitsanangura nokuti makambouya, makauya kudhara. Ne mathandiziro amachita kwati Gwandu konkuno. Nemabatsirirwo amaitwa kuno kwasekuru Gwandu. Mulondole ne kuchitira deposit takudzika padecha. Muteedzere izvozvo, mutsanangure izvozvo nokuti taakuzviisa pachena. Wandimva? Wandinzwa? Aiwa, panonzika sekuru. Nampodi kudzimanga. Musazvisunge. Chitani nkhani iri padecha. Itai nyaya iri pachena. Ndotenda sekuru. Ndikupasai tembo yakulewa. Ndikukupai nguva yekutaura. Nebzensenepa. Zvese zvemabatsirwo amakaitwa kuno kwasekuru Gwandu. Levani timve. Taurai tinzwe. Nena kubwera kwamachita. Uye nekuuya kwamaita. Mufuna thandiza zviponi. Muri kuda kubatsirwa zvipi? Mundolewa bzensenepa. Munototaura zvese. Maji ndifuna ndikuthandizeni bzinthu zvese fovolo deposit machoka padecha. Asi ndikuda kukuti ndikubatsirei zvinhu zvese izvozvo, basa irori mahara pasina muripo nokuti mabuda pachena. Mandimva? Mandinzwa? Panonzika sekuru. Tapo. Zvakanaka. Levani timve. Taurai tinzwe. Pamusoro sekuru. Ah. Aiwa, pokutanga ndakauya ndine dambudziko rekumusha, musha mangu. Aha. Ndauya nedambudziko iri, ndaigarodzudzwa misi nenguva. Kushanda ndichishanda, chabuda hapana. Ah. Mhuri yangu yacho zvese kudya ndekwekutamburira. Nhasi uno pese patinongogara ndepekushorerwa. Zvino nokuonawo pachiTV mune vamwe, ndikati a regai nditsvage nhamba idzi ndiendewo kuna sekuru. Ndinotsvagawo chiri kunetsawo mumusha mangu kuti kochiiko pandinoshanda hapana chinooneka. Kwedzo mhuri dzangu dzinoita semarombe. Ini baba vacho ndirimo mupenyu, chii? Ndo pandakazofona kuti ndikwanise kuziva kufamba kuenda kuna sekuru dzamarosvika. Ndasvika mukati medare rino. Ndasvika mukati medare rino, ndakakwanisa kubatsirwa nenhau yokunge ndatsanangurirwa zviri kunetsa mukati memusha. Ndatsanangurirwa zviri mukati memusha, ndakapuhwa mushonga nasekuru. Akati aiwa, hazvinetse muzukuru, chienda nemushonga uyo, unosvika unodyara paruvanze uone zviri kuitika ipapo. Zvechokwadi ndakatakura mushonga, ndikaenda, ndikanosvika, ndikanousiya, ndikaita sezvandakaudzwa, ndikadyara. Zvinenge zvisineiwo hakuna kupera svondo, ndobva pazosvika kuzoparara. Tete vakangosvika kungotsakatika, ungodzi vangoparara. Zvabva mukudaro, nhasi uno ndozvazondipa kuti ndidzoke kuuya kuna sekuru kuti sekuru, zvechokwadi makandibatsira, asi kubatsira kwakaitika zvakabuda pachena kumunhu aiita mabasa api iwayo. Asi nhasi uno chandidzora sekuru mukati medare inhau yokuti munhu zvaaishandisa zvakasara zvakaparara here kana kuti zvichiine mumwe achiri kuzvitungamidza, nokuti nanhasi uno pamusha pangu paakuramba futi pachiramba pachiita bongozozo rinoreva kuti mazizi nezvimwe zvinhu kana zvandinoshanda kana vandinoti shande navo mabasa vese vari kungopera vachingotsakatika, vachingobudapo, richingonongedzwawo nderurombe. Ndosaka ndadzoka kuno kusekuru mudare rino. Iwe nzukuru, mwei wakulewa mwei kuti adadzongeka ne kudzongeka kwacho unofanira kulewa tidziwe. Iye wauri kutaura kuti uyu akaparara uyu, kuparara kwacho unofanira kutaura kuti tizive. Kudzongeka kwakulewaku adafiriseri, adaenda natengo, akuita msala, kuchita tani? Kuparadzika kwauri kutaura ikoko, akafa akaenda nesango here kana kuti ari kupenga, akaita sei? Akatoparara zvokufa. Tapo. Zvakanaka. Akaparara zvokutofa sekuru. Chirewa nkhani yako, wati tani wabwera dzachita tani? Chitaura nyaya yako, wati wauya kuzoita sei? Apa ndauya kuzobatsirwawo zvakare kuti sezvo pakufa kwakaita mufi uyu, kusaziva kuti zvinhu zvaaishandisa nanhasi unoyu zvakapararawo here zvakare, hakuna chichatambudza inini futi zvakare here kumhuri dzangu, sezvo ndiri kuti vandiri kushanda nevandinoda kushanda navo mubasa emaoko hapana ari kukwanisa kushandidzana neni zvichienderera kumberi. Saka ndo imwe nhau yandadzoka nayo mukati medare rino sekuru, zvichireva nemhuri yangu nanhasi uno iringodzengerera. Saka ndati ndiuye sekuru kunoti ndikwanise kubatsirwa mukati medare irori sekuru. Nzvabwino. Zvakanaka. Mzukuru, nkhani yakulewa ichagere. Mzukuru, nyaya yauri kutaura ichiripo. Ndi ntchito ichagere. Ibasa iri chiripo. Kulewa kwandikuchitako, Kutaura kwandiri kuita uku, ndichagere pa ntchito. Tichiri pabasa. Ndipochi ikhanati yamala nkhani. Nokuti haisati yapera nyaya iyi. Ukundimva bwinobwino? Unizwa zvakanaka. Aiwa, pari kunzwika sekuru. Ikhanati yamala. Haisati yapera. Manje ndikumangira mankhwala, nchakali kukonza nkhani imweyi. Asi ndinokusungira mushonga, ndichiri kugadzira nyaya iyoyi. Ndipochi nkhani pakagwa munthu ndimba tsogoliri pomwe kuti mipo musambepo mankhwala. Nokuti nyaya iyi, kana pachinge pafa munhu, ndinotungamira zvakare kuti imimi mugezewo mushonga. Nkhani ichagere. Nyaya ichiripo. Ndipochi mankhwala yadaphatisa ntchito yachagere kupata ntchito. Nokuti mushonga watakashandisa uchiri kushanda. Ukundimva? Ukundinzwa? Aiwa, pari kunzwika sekuru. Amala wenzawo kulondolana. Vanopera vese kuteerana. Ndiye nkhani yacho. Ndo nyaya yacho. Aiwa, ndosaka tauya kuno sekuru kuti mutibatsirewo. Tapo, mtabwino. Zvakanaka. Mazhi wepo wakudziwa. Iwewe wakuziva. Ne kuna mthunzi wakudziwa. Kune mumvuri wakukuziva. Zvichokwadi sekuru. Mzvabwino. Zvakanaka. Mweyi mfiti yanu ikagere poni? Muroyi wenyu anga ari kupi? Ari kumusha ikoku kwaChiuri. Mzvabwino. Zvakanaka. Bzandikuchitirabzi, Zvandiri kuitira izvi, ndipochi ndi nkhani ikupita padecha. Inyaya iri kubuda pachena. Ne anango adziwe nkhani iri padecha. Uye kuti vamwe vazive nyaya iri pachena. Wandimva? Wandinzwa? Aiwa, pari kunzwika sekuru. Mzvabwino. Zvakanaka. Pana nkhani ya mnikazi wadaposana naye mwewe. Pane nyaya yemukadzi wakapesana naye iwe. Ichokwadi sekuru. Mazhi nkhani imweyi ufuna kuthandiziwa mazhi nyangana kuna pwere kumweko. Asi nyaya iyoyo uri kuda kubatsirwa, zvinotarisa kune mwana ikoko. Pwere infuna kukoyewa. Mwana iye ari kuda kuchengetwa. Ichokwadi sekuru. Ndiwepo pai yacho. Ndiwe baba wacho. Ichokwadi. Ndifotokozere, ukumfuna one nkaziyo? Nditsanangurire, uri kumuda kana kuti kwete mukadzi wacho? Haa, mwana ndiye wandiri kuda sekuru, mukadzi haa handikazvikwanisi kugara navo vese vari vaviri. Iwe ukufuna lini kukhala na mnzako? Iwe hausi kuda kugara nemumwe wako? Sekuru, handisi kutomboda, ndonyaya yekutondipa pfungwa iyoyo, nekuti mukadzi uyu sekuru, kutorana kwavakaita uko ndaitoshupikawo nevana vachiita zvise zvavaiita uko, ini ndaitotamburawo nevana ndiri kuno. Saka hapana chandanga chikambonditambura, chikambondifadza ini kuti azosvika futi kugara kwavo, zvekuti kuya kwaakaita achitorewa haifanira kutouya pamba pangu ini pandakavaka ndega, ndakavaka mumasiku. Saka nhasi unosvika futi otitambudza kuti ini asitomboda chipari icho. Akatora mukadzi, ini ndakutoendawo musha mwangu. Ukufuna kupwere iyi munchitatani, ndipo chinfuna kukoyewa. Uri kuda ko zvino mwana uyu munoita sei, nokuti mwana ari kuda kuchengetwa? Sekuru, mwana iye anotochengetwa zvake ari ikoko, nokuti mutemo handinoti 18 years anochengetwa zvake ari ikoko. Iwe mamuna, ukuimva? Murume, uri kuinzwa iyo? Aiwa, ndiri kuinzwa sekuru. Ndi nkhani ifuna kukonzewa iyo. Inyaya iri kuda kugadzirwa. Iwepo mkazi ukumfuna lini? Iwewo mukadzi hausi kumuda? Ichokwadi sekuru. Mkazi wakoyo akufuna lini pomwe? Mukadzi wako uyo haasi kuda zvakare. Ichokwadi. Mazhi nkhani yense tingazungule paponi mazhiri papwere. Nyaya yese iyi tingataure papi nepapi, asi iri pane mwana. Ndipochi mwana afuna kukoyewa na pai yache. Nokuti mwana ari kuda kuchengetwa nababa vake. Ifuna iwepo mkaziwo umasule mtima wako iwe. Inoda iwewe mukadzi usunungure mwoyo wako. Ne vanthu angaphonye ngati mamuna wako adaphonya kuchoka kunja achichita bzanchita manji phwere ilibe milandu. Ndizvo vanhu vanokanganisa semakanganisiro yakaita murume wako kubuda kunze achinobereka mwana ikoko, asi mwana haana mhosva. Ukundimva hanzidziwa lini nkhani zese? Haazvizive nyaya dzese idzi. Machi pamfunika mtima wako wepo, asi pari kudikamwa mwoyo wako iwewe. Nampodi milandu ya mamuna wako na ndikazi wakunja ne akagereputa machi kuti igudukire kumupwere kwa kupwere. Kwete kuti nyaya yemhosva yemurume wako nekutora vakadzi kwaakaita ukunze, kunyange akava hure, ngaisatorwa nyaya iyoyo ichienda kumwana. Sekuru, ndosaka ndataura ini kuti mwana anogona kuchengetwa ari ikoko. Neko Nekuti ndikatora mwana uyu, kuti mwana uyu titi amai vacho vagare pamba apa, hatigarisani, andigona kunyanya. Machi nyang'ana nkhani yandikulewa ndikufotokoza, ndifuna mtima wako masuke. Asi tarisa nyaya yandiri kutaura, ndiri kutsanangura, ndiri kuda kuti mwoyo wako usununguke. Ndipochi nkhani ya pwere, pwere imbafunika kudzabwebwerawo pamuyi papai. Nokuti nyaya yemwana, mwana anodikamwa kuti achizombouyawo pamba pababa. Akuya achidzokera zvake hazvina kuipa. Mzvabwino. Zvakanaka. Nampodo dzichaita mtima. Usazova Asi sekuru, nemwoyo. handiri munoona ipapa, handiri mukuona apa vakukanda mishonga, vari kuita zvavari kuita, zvinhu ndi kuzvibata, vada kutokuti inini nditibude, iye asaraita agare ndii. Nkhani inkonziwa nzukulu imala ndipochi ndiye pamabwerapo kwati ugwandu konkono. Nyaya iyoyo inogadzirwa ichipera, ndokusaka mauya kuno kwasekuru Gwando. Aiwa, ari mwana zvake anouya achidzokera zvake, nekuti kana kuri kutonzi kuwana tinomuchengeta zvake ariko kuna amai vake. Zvabwino. Dzadzakwana. Zvakanaka. Mazvalewana pasi pa mtima. Asi wataura zviri pasi pasi pomwoyo wako. Ndizvozvo, asi kuti inini mukadzi uya wepamba apa ndozvandisiri kungoda chete, ndozvingondirwadza. Ukuimva iwe? Ukuinzwa iyo? Aiwa, ndiri kuinzwa sekuru. Tifuna kukonza nkhani na ulendo wa bwinobwino. Tinoda kugadzira nyaya nehwendo hwakanaka. Ndipochi nkhani yamkulewa yatikulevayi yatikulewezana tsopano payi Nyaya ndi nkhani yatikuudzana pari zvino iyi ndi nkhani infunika lini tingaphe lini munthu. Inyaya yekuti haidikamwi kuti tingauraye munhu. Ndi nkhani infuna lini ne kuti munthu adzongeke. Inyaya yekuti haitodikamwi kuti munhu afe. Ne kana penango apindembo na bvuto. Kana kuti asangane nedambudziko. Nata. Kwete. Ndi nkhani infunika mtima wako iwe mamuna. Inyaya inodikamwa mwoyo wako iwewe murume. Tisvibise mtima wako. Tisvibise mwoyo wako. Ndipochi munthu kubwera ambwera na iwepo mtima wako kana uchimfuna. Munhu kuuya anouya nekuda kwako iwewe kana uchimuda. Mazvi tikasvipisa mtima wako ambwera ni ndipochi iwepo unenge uchifuna lini. Tikasvibidza mwoyo wako iwewe hauye nekuti iwewe unenge usingamude. Ichokwadi sekuru, ndo zvandiri kuda izvozvo kuti akwanise kungo angopuwa angoita chifinho angosimuka wega aende. Hatisi kuda kuti akware kana kuwanikwa nerimwe dambudziko ba kwete, asi kutongoti zvingoperawo zvakadaro. Neniwo vasazonorongawo matare ekuti vandiendese mumatare edzimhosva, zvonditarisa kushanda mumabasa kutsvaga pfuma. Nkhani imweyi inkonzewa bwinobwino. Nyaya iyoyi inogadzirwa zvakanaka. Mazvi tikufuna kukonza ubale na pwere, na pwere zakozi vakumane, upwere iruko na pwere zako zikumane, zipatane, zichite chinhu chibodzi. Asi tinoda kugadzira ukama, vana vako nemwana iyeyo vasangane vagadzire ukama hwakanaka. Ichokwadi, ndinotenda sekuru ipapo. Ne mkazi wako mbamasule mtima, ndipo chipwere ilibe milandu imweyi. Kana mukadzi wako ingasunungure mwoyo nokuti mwana haana mhosva iyeyo. Sekuru, kufamba kwenguva uku murume achandibhadhara nezvaakaita. Nzvabwino mumpakalirana mazhi nyang'ana bzvandikuleva bzinthu bzabwino zimwezvi. Izvi zvakanaka izvozvo, munobhadharana, asi tarisa zvandiri kutaura izvozvi, izvi zvakanaka izvozvi. Ndipochi kukhala paugerepo mamuna wakowe pomwe. Kuti iwe ugare pauri ipapo murume wako zvekare. Kubwera kwa machitaku mamuna wakoyo. Kuuya kwamaita izvezvi murume wako iyeyo. Kulewa kuti chikondi chanu chidamangika. Kutaura kuti rudo rwenyu rwakasunga. Mukumverana kubwera muri aviri. Mukuwirirana kuuya muri vaviri kudai. Mazvi mwe na umwe ana chakuntima. Asi mumwe neumwe ane chekumoyo. Mazvi mamverana kubwera konkuno. Asi mawirirana kuuya kunoko. Mafika pamvuto pa mthunzi wanu. Masvika panzvimbo pamumvuri wenyu. Bzensene ndipasire manja maine ndikukonzereni. Zvese ndipei inini mumaoko mangu ndikugadzirirei. Ndi nkhani ng'onong'ono imweni. Inyaya idiki. Nkhondo iri mambuyo ndiye nkhondo. Hondo iri kumashure uku ndiyo hondo. Yatichagere kumenyana nayo. Yatichiri kurwisana nayo iyi. Iyi nkhondo iyi ndi ng'ono iyi. Iyi hondo iyi idiki. Machi bzimala. Asi zvinopera. Kana zvichipera sekuru hapana chakaipa. Mzabwino. Zvakanaka. Naiwepo mamunawe. Newewo murume. Tikakonza mankhwala na mpodi udzachita makani pomwe. Tikagadzira mushonga kwete kuzoita nharo zvekare. Aiwa, kwete sekuru. Nkhani mbaisire yasira. Nyaya ikapera yapera. Pataurise ipapo sekuru nekuti murume uyo anotoda kutotsitswa hana yake chaiyo akamwa hwawa so hamene zvaanoita. Ndiye nkhani yandalewa tikasira nkhani yasira. Ndo nyaya ndiri kutaura kuti tikapedza nyaya, nyaya ikapera yapera. Na mbodi udzalondola pomwe. Kwete kuzoteera zvekare mukadzi iye. Wandimva? Wandinzwa? Ndiwe wekha wabwera muno. Ndiwe wega wauya muno. Walewa wekha na pakamwa pako. Wataura wega nepamuromo pako. Kulewa mpano nikufuna lini? Kutaura kuti inini handisi kumuda. Ne maji mpano ndalewa na mbodo dzakana na pwere. Asi inini ndataura kuti usazoramba nemwana. Wandimva? Wandinzwa? Muropa unkana lini? Ropa harirambwe. Zvabwino. Zvakanaka. Una zvinango zvakulewa? Une zvimwe zvekutaura? Ah, ndandiri kurakidza kureva nenyaya yekubasa kwangu kusekuru kuti ndigone kuzarurawo masango sekuru. Nzvabwino. Zvakanaka. Nkhani yakunchito. Nyaya yekubasa. Ninguthandiza. Ndinokubatsira. Mazhi nkhondo nyang'ana igereya tikukosha nkhondo yafitiwani. Asi tarisa nyaya yatiri kutaura yevaroyi venyu iyi. Ndiye nkhondo yatifuna kuti ichose imali. Ndiyo hondo yatiri kuda kubvisa ipere. Wandimva? Wandinzwa? Ndipo dzimwebzi afita ambamanga kobiri ndipo chaanziwa kuti wepo ukakhala na kobiri uwamala. Nokuti izvezvi varoyi vanosunga pamari nokuti vanozviziva kuti kana une mari unovapedza. Nyang'ana dzwandikulewadzwi pandalewapa kuchoka pa televizori na nkhani yakusowa kobiri. Tarisawo nezvandataura izvi wakubuda pamhepo nekuda nenyaya yekushaya mari. Mazho kagera kobiri unkuchoka lini anango anchoka lini pa televizori ndipochi ananga ana bzimzvawo ambalera kuti ati mbagali chenzene dzongani ndikobiri. Asi kana une mari haubude paTV nokuti vamwe vanotaura kuti hai isu tinobhadhara zvese izvozvo hatibude paTV. Uzipeza? Wazviona? Afiti ambadziwa lini kuti mbani mbathandiza pomwe kana nefovolo. Varoyi havazvizivi kuti inini ndinobatsira zvekare mahara pasina mari. Mazhi nkhondo yako iyi ndakuimaliza. Asi hondo yako iyi ndakuipedzisa. Wandimva? Wandinzwa? Aiwa, ndinotenda sekuru. Nzabwino. Zvakanaka. Una dzimwe dzakulewa? Une zvimwe zvekutaura? Ndakada kubvunza sekuru kuti iye mufi uyu kuparara kwaakaita nezvake zvanga anazvo izvi. Nhasi uno pakazonzi pane nyaradzo pada kugovewa zvinhu izvi nekuti zvinhu izvi zvichatonangana nevana vangu izvi. Kune munin'ina wavo futi wakafa umwe wachona zvinhu zvese zvakauya kumba kwangu vese vakazviramwa zvakauya kumba kwangu. Uyu futi uyu nemabasa yake zvoya futi here kumba kwangu. Hazvina here dambudziko futi. Regai tikonze. Regai tigadzire. Mankhwala ne zvintu zvikabwera zvimphatali nentchito. Tigadzire mushonga zvinhu zvikauya hazvishande. Ndipochi mdzukulu chaunofanira kudziwa. Muzukuru chaunofanira kuziva. Wepo ukagara udakonzekera kale. Iwewe ukagara wakagadzirira nechekare. Nedzvimbwera dzinsawa mpata. Kana zvinouya zvinoshaya pokupinda. Wandimva? Wandizwa? Akapasiwa nechitumba chobvala. Akapiwa kunyange chitumba chokupfeka. Machi udakonzekera kale chimpa indokhala dzobvala basi machi chimphatali nentchito. Asi kana wakagadzirira nechekare chinongova chokupfeka chete hachishande basa. Wandimva? Wandizwa? Ndopandada kuziva sekuru. Chakuipa zvinhu zvaafiti izvi. Chakashata zvinhu zvevaroyi izvi. Machi kupasiwa zvichiri nekupasiwa njoka nekupasiwa ndo zvakuipa. Kupiwa nyoka, kupiwa zvishiri ndo zvakashata. Nezvikwambo ndopasiwa nezvikwambo nezvinyanga zvakuipa. Kana kupiwa zvikwambo kana kupiwa nyanga zvakashata. Neapasiwe zvakubvala nezvinango zvimatundu zvibe ntchito izvi. Kana kapiwa zvekupfeka kana zvimwe imwewo midziyo hazvina basa. Tinzvikonza tinzvimwaya mankhwala bzensenepo. Tinozvigadzira tinozvimwaya mushonga zvese. Zvinofumuka. Zvinofumuka. Wandimva? Wandinzwa? Zvabwino. Zvakanaka. Una zvinango zvakulewa pomwe? Une zvimwe zvekutaura zvekare? Inini sekuru ndofunga ndakauya pamashure apo. Ndikati sekuru inini musana kuti netsi. Nezvandakaita izvi, ndakamira kunigeza. Saka matipa mushonga weuyu, ndakaushandisa shuwa, ndikasvika ndikasungirira, but ndiri kuona kubva ipapo musana kwabva wanyarara. Bzimara. Zvinopera. Nzabwino. Zvakanaka. Khalani panja, ndikumangireni mankhwala. Garirai panze, ndikusungirai mushonga. Ndinotenda sekuru. Zabwino. Zvakanaka.